Toda kuchikamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare. Tinoimba kuti muri kukomborerwa, muri kuitirwa zvakanaka kubva mangwanani, maridzo. Nyaya dzinotaurwa paMandara SDA online dziri kukubatai dzichita kuti tishanduke muupenyu. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire Dr. Mudzengi vatinamatire. Doc, tinamatire. Baba vari kumusha kumusoro kudenga tokutendai matisanganisa zvakare pachirongwa chino chepadare. Pane nyaya dziripo kana tiri toga hapana chatinokwanisa. Munamato wedu kuti imi mutiitire zvatisingakwanisi kuita toga patiri kukurukura nyaya idzi. Dzifemerei nekubata kumweya mutsvene. Zvikuru sei dzigopa yambiro kuvana venyu vagoziva kuti vofamba nenzira ipi. Muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. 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 Vari wiru vaenda wiru vaenda wiru havapo, vebhikita nagono havapo, nanangwaru wawanda, vanhu vacho wakawanda vari kuTokyo. Toda kutenda Mwari. Regai titangire pana Dr. Kwazise vanoona chirongwa. Doc. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chenyu chepadare. Kana musingatumiri nyaya hatikwanisi kunge tiri pano. Saka tiri pano sedare nokuda kwenyu. Tongoramba tichikukurudzirai kuti tumirai nyaya dzenyu kuti tirambe tichikurukura pamusoro padzo. Pada Mwari vangatishandisa kuti vakubetserei kubuda mumatambudziko amuinawo. Zita rangu ndinoitwa Obert Mudzengi, ndiri mushumiri mukati mesangano rema Seventh Day, ndichibva kuShurugwi, ndiri muIrashumba. Tisu vana Masinire, vana munhu watogwa, vana Murambwi, vatongi venyika, varidzi venyika. Tinotenda. Thank you. Vatongi venyika, varidzi venyika. Ipi? Ipapo. Yes. Arungore ashurugwi. Kashurugwi. Aripo bwaka agaribu wechechika. Ndo basaka na president kanzi. Awandi president chauzanza. President upo wacho. Anesimoro jere Pierre. Dozuta. Kasmo P. Ini ndoera Nyati. Muzukuru wachipunza. Nyati dzinotonga kubva pamacheke paya. Kundobuda Rusapwe. Kundobata Mutunga Gore. Ndo nzvimbo yaNanyati iyoyo. Muzukuru wachipunza tangoitwa Gardner Tsikada, ndobva paRusapwe ipo paya region 42 nyika yaMadhumbe yamaguta. Kuno vakamboenda nzvimbo iyoyo munopuwirana nene kuti kunotukwa munhu nerempunga rezviyo rakasendekwa. Ndo yekweduku hatiite zvekuhanza maguta ariko. Nhasi ndoda kukwazisa hama dzangu, mai vangu ndoda kuvakwazisa mbuya Tsikada muEraumba. Mafara kana confirma muEraumba mai vangu. Mudzimai wangu Mambano. Mwari akuite zvakanaka. Amen. Amen. Ndokwasa wateereri wanotikomborera. Wateereri wese wendakambokwaziswa nevakakwaziswa nevarume vari panapa. Vose vanoteerera muri kukwaziswa naHomba 1. Ndinonzi Charles N. Makombe, ndopindira pa the Grand Church, ndiriwe padaro pano. Makwaziswa ndiri kukwaziswai. Everyone must be blessed today. Thank you. Ndoda kukwasai amani shamwari kwese kwatiri. Ini ndinoitwa Adin Momba, ndiri literature evangelist, mufundisi, chaplain, kunyanya kumabhuku. Ndoda kukwazisawo kunyanya kuvanhu vanotitsigira mukutengwa kwemabhuku. Nokuti mukutengwa kwemabhuku vanenge vachisapotawo ministry
basa raMwari ratiri kuita. Muzuva ranhasi padare panapa ndoda kukwazisawo mhuri yekwasibanda. Mhuri yekwasibanda ndo vakwazisa zvisingaite vakomana vari mutauni umo pana 4th naSamurapo. Ndinokukwazisai munotitsigira paprogramu yedu yepadare. Ndoda kukwazisawo zvakare inonzi First 11. First 11 iboka revafundisi. Ndafunga kuti first family. First 11 iboka revafundisi vanotungamirwa nomwe pastor anonzi Machando. Okay. What 11? Ndianotungamira vafundisi vavo. Zvakuti mukavadedza pachechi vanoenda vakawanda kudaro. What 11? Vari 11. Padivine vanogona kuparidza varipo 4. Masikati korova vamwe, Sabbath school korova vamwe. Ko wechi12 ari kupi akanogadzira mafacilities. Otongoti kai 12 disciples. Yes. 12 disciples. And then Pastor Tizora vatinosenzawo nawo mubasa raMwari. Pastor Kuziva nedzimwe shamwari dzangu tinokwazisai Webster Muti andikukanganwa hama yangu unotisimbisa singaite paprogramu yepadare. Thank you so much. Thank you so much. Ndinoitwa Mudoni ndopindira paMandara Church ndiri Samaita ndichibva kwaSape kuEurope kwese kwamuri uko. Kana nguva yacho yangosvika ipadare munongoti nangu uSamsung. Yebo. Ndiye uSamaita watatamirira. Ndoda ngoramba ndikukwasisa zvakare vakatitira ma-t-shirts aya. Kuna vamwe vazongorasika najaya mufumi. Vazongorasika vari papepi panapa. Toda kutendai mai Mudzengi vari kuAustralia na baba. Ndingoverenga zvimwe zvawakanyora. Halala shumba murambwi mwoyo yedu nemukoma wenyu iri kupfachuka nemufaro kuti basa iri razadzikiswa rekutipa izvi. Mwari ngavakudzwe nekuti ndo vanotigonera. Tinokutendai zvikuru tichikudza Mwari nebasa ramuri kubata mose padare team neMandara online team yese. Tinopupura kuvandutswa murwendo rwechikristu kuburikidza neMandara online. So we just want to thank you for that. Pane pazodhiritwa papa kanzi mozopawa Mudoni mari. Hamusati maisvitsa. Rikatipowa tenda kana vanhu vafacility. Aiwa ikatipotende Totenda. Masenere. Tichikutendai. Musoro wenyaya nhasi uri kutiwo unoda kuti ndiite sei. Unoda kuti ndiite sei. Ndere tirungoti ufuna ngienzeni. Urifuna kuti mina ngienzeni. Ineka song baba. Ineka song kakarowa kanoti unoda tiite seiko. Okay. Ndo song yacho. Inoti chi? Unoda ndiite seiko. Tima lyrics tacho tiri kunyanya kubuda zvato. Ndo first song yacho. Anzi kutori neka song mufundisi vanokaziya. Ko vanenge vari mukati vachiteerera. Nziedze kuita kuti anzi unoda Mudzengi vanokaziva. Dr. Mudzengi anzi munokaziya. Ngaboimba. Tinotenda. Regai tiverengerwe munyori akatinyorera nyaya iyi tikambotaura naye. Imwe information tichitaura as we go. Tiverengere nyato. Kwanza, I am 44 and I have been married to my husband for 14 years. We have 2 sons. I am an Adventist and my husband does not have any denomination that he goes to, but he does believe in God. He has allowed me and the boys to continue going to our church, the Seventh-day Adventist church. Throughout the marriage, the husband, my husband, would have girlfriends and would not even look at me, panguva yoyo. I would say our marriage was okay, or at least I thought that it was for the first 5 years. But kubva ipapo, you would have girlfriends and he did not even want to touch me muimba yamukati. I would feel like I'm just there to look after the kids and also the home, just like a maid. In a year, taigona kuwa intimate just twice or once. I felt so alone and unloved until I got into a relationship with a colleague at work. I know that this was wrong, but I needed a shoulder to lean on and to cry on.
and I needed love that was not there in our marriage. I did try to have this issue yekumba resolved by telling my relatives edu pamwe pacho taitaura vaitaura nesu tose, and he would say he loves me uyezve nyaya yemagirlfriends dzaingova nhema dzandaingompomera zvemubedroom iye aingotaura kuti ainge akaneta pamazuva zvinenge zvichikumbirwa. Also, my husband is someone who anongozviti iye he is always right. He would never take my advice on anything, even if ndikamutaurirawo kuti no, this is supposed to be like this or done this way. Apa zvinoreva kuti zvakati inobva yatoita mhosva chaiyo yekuti ndinomudherera. Sometimes he just shouts at me, ndotoshaya kuti mhosva yangu ndeyei. Handizivi kuti zvebonde kusungwa here nevasikana vake ivavo here, kana kuti kwatova kurwara ne-ED, erectile dysfunction, or I am no longer attractive to him. But when I ask him or talk to him about it, kuti aende kundotariswa kuchipatara, iye anongoti there's nothing wrong with him. I am caught in between. I can't leave him because I don't want my sons to grow up in a broken home. I've seen how divorce damages children and break down vana. I love him, but I now think this is punishment from God because ndakarorwa kunze kwechechi. In 2025, we only made love once, and for the record, handisi mukadzi anonetsa nekushusha murume. No, I respect him, and he has never even guessed kuti ndine mukomana. Ndine boyfriend. Except that I have stopped nagging him for sex. We used to have problems before I had a boyfriend because ndaimunetsera bonde ndichiti unoda kuti ndiite seiko. Iye ondipopotera achiti, can you not see kuti ndinenge ndakaneta unzwisisi kuti basa rinondinetesa here? Should I leave him and risk my son's future, or should I stay and continue with my boyfriend until neni ndachembera ndisisina basa nezvebonde izvi? Ndo nyaya yatinayo saka inonzi God have mercy. Inonzi God has mercy. Saka ndakataura nawo unoda kuti ndite ndabva ndatona song yakuramba ichiplay. Aiwa hanzi parudo munoziva kuti ndiri makuru wani saka uda kuti ndite uda usaplaya love. Rege tiverenge vhesi. Alright, vhesi redu tiri kuritora kubva kuna Hebrews chapter 13 verse number 4. It says marriage is honorable among all, and the bed undefiled, but fornicators and adulterers God will judge. Thank you. So judgment ne fornicators akuda vafundisi vatange vatitsanangurira vhesi. Talk. Oh, thank you. Vhesi ndikangoti iri kubata pamitemo ine 10, pamutemo uya unoti usaita upombwe. Actually vhesi iyo inototi you can commit adultery but don't. Kureva kuti Mwari vari kuti ndakakupa capacity ne capability ne hormones ekuti uzviite but iwe usazviita. Saka Mwari havasi kuti kumbira kuti tisaita zvisingaiti. Havasi kuti don't leap over the Indian Ocean, which is impossible. Vari kutoti ndinoziva kuti izvi unogona kuzviita but iwe usazviita. Saka zviri kutaurwa nevhesi panzi panapa, marriage is actually honorable. Actually chimwe chezvimwe zvinhu zvitori holy, and we also know kuti God is holy. And mukaverenga mubhaibheri panobva panzi neshoko raMwari kana murume achasiya baba vake namai vake onamatira kumukadzi wake, vaviri ava vachava nyama imwe, they become one flesh. Mukaenda kuna Deuteronomy inobva yataura ichiti
hear, O Israel, the Lord your God is one. It's the same word rinoshandiswa panonzi one flesh, ponzi one God. Kureva kuti zvinoitika pa mubhedha kana kuti pa bonde a miniature representation of the Trinity, the unity of God. Saka iwe uka nozviita with outside the context of marriage, uri kuunganidza matombo wotanga kupotsera Mwari. You are making a caricature of God. You are cartooning God. You are cartooning Mlimu. Kada kuzvisa nechindevele Mwari havazofari nekuti uri kutova challenger nemhaka yekuti ivo vari kuti izvo it's a miniature representation of the Trinity, my oneness. And iwe uri kuti no, oneness yenyu Mwari chinhu chisina basa. It's something you are commonizing, something that is supposed to be sacred and holy. Hey, thank you very much. Regeti shenda mu ground pa earth pa earth man. Yeah, ndo patauya man. Pane nyaya yatinayo nayo. She is 44 years old. Yeah. She's married. She's Adventist. My husband does not go to church, but anotenda ke muna Mwari. He allows even the family to go to church. Ana problem nazo. There is one problem in marriage. The woman feels like Pambapa, she is just a maid. Apana love. Feel like I feel useless. I feel like Ngori maid, we have 2 kids. Marriage chango tanga. And the first 5 years, Papa to Ipa. She's feeling like this. Ziriko is Momba. Andatariswa na shumba kuti utaure zvine musoro. Thank you. Dambudziko rina mai ava idambudziko revanhu vakawanda pasi pezuva. Right. Thank you. Explain yourself. Ada kutovhura ada kuvhura hombe nditrampuka. No, it's okay. So like dambudziko ravari kufesa marriage rababa vasipo mukati memba ivo varipo ndo dambudziko ratiri kuti rinofesa vanhu vakawanda. Inini pandoda kungotangira ndepekuti mukadzi ari kuzvipa mhosva yekuti inini ndiri musabata, uyu murume wangu haasi musabata. Ndo patoda kutangira ndirini nokuti chinangwa chedare kuda kubatsirana. Chandinobhelievha vamudoni ndechekuti as a pastor, anyone in church akaita mistake yaanenge aita kana kuti chitema chaanenge atadzira Mwari, haafaniri kurekruta vamwe muchitema chake kuti pastor inini ndatadza and then ndo justify chitema changu. Point yangu yekutanga number 1 yatiri kuisa kunyange tichazovanyaradza ndeyekuti ndo painzi mutsika dzedu roranai vematongo. Mwari vane zvavaizviitira. Mukadzi umwe watinoverenga anonzi Ellen White anonyora mune rimwe bhuku kuti nokuti patiri kubatsira mukadzi uyu hatisi kubatsira iye, kune vakawanda futi vari kuona chirongwa chedu. Saka mukadzi uyu anoti kuroorwa nemunhu asina faith yakafanana neyako kutambira pateritori yemuvengi. Saka ndokwe kutotanga inyaya inotyisa, inyaya dzisingataurike. Inini chandiri kufarira ndechekuti ari kuadmita kuti apa ndinogona ndakaita sei. Okay, thank you. Ndakakanganisa. Thank you so much, Coach Pastor Momba. Muri kuti here imimi munhu akaroorwa nemunhu asiri musabata, maproblems aari kusangana nawo semukadzi uyu ndiMwari vari kumuranga.
tikati ndimwari ari kumuranga that is ari kufila mukaenga tsamba yake afila ndofunga nyati wapaverenga kuti ndikufila sekunge maybe zviri kuitika kwandiri izvi inyaya yekuti ndakaroora munhu asiri musabata ndo pandatizonipa ndatanga ndichiti matambudziko aari kufesa anogona kunge atori nani even pane vanhu vakaroorwa muchechi macho nemasabata pachezvavo you see noti apa tiri kuenda papfungwa yaMwari but dambudziko iri harinei naMwari zviri kumuwira izvi ndezvake iye hazvinei naMwari rega ndiwabatsire makuwaisa pasport samaita kana tichienda undoroora tondokumbira sadza ndora tondokumbira kwete rezviyo kana tiri remhunga kana kuti remagwere sadza kureva munhu mai toda mai ende mai kuti kureva kuti mai watondogara nawo mumusha right. So pane maprograms mazhinji and I think this is we are going to repeat some of the things kuti the union yemurume nemukadzi even at a culture level it's an empirical test yeukama quality yeukama uri mumusha kana bonde risisinganyatsofaya kazhinji zvinogona kunge zviri kupa an indication yemoto wakadzima in many other areas saka ndandoda kuti ipapo panguva clear why ndapaita pakadaro because mubvunzo wenyu wanga uri premised around the role of the church now with respect to this ndiri kuti before tatoya kuchechi titori kumba tisati tatomboya kuchechi in the sense yekuti tisati tatombofunga zvekutendeuka kuti titori ukuku ukama hwebonde wagara utoripo zvanga zvakatsvagwa naMwari zviri mukati medu handitika saka kuti titi isusu maybe pamwe shumba vari kutiwo kana vakawanana mukati mewanano vari pamwe chete in the same church pane zvinozoitwawo zvimafamily life together nemachichi zvinogona kubatsira kutsanangura kuti certain things zvinogona kutibatsira mukati memba kana zvine utano hwakanaka but kuti titi church alone as a variable around the sexuality yemurume nemukadzi I would really struggle. Okay. Yeah, I would really struggle. Again, pana Dr. Mzengi again ndoende pana Humba. Heyo nyaya yemutendi. Mutendi. No, let's be honest. The Bible says thou shalt not commit adultery. Is that correct? Right, yeah. Correct. Icho ndio chokwadi ichi. And hatina verse in Bible yekuti kana murume asingasashandi siyana naye, hatina verse. Do you know that? Okay. Yeah. Maya vari kuti ndakaroorwa nemunhu asikatendi. Iwo wakuhura manje. Hawatendi futi. Makatofanana nemurume wenyu musikatendi mese. That's a fact. Okay. Ngatimboti Jesu akauya nhasi mombo ichinoponeswa. Adziponeswa. Including Maya hawaponeseki because she's living in sin. Okay. As simple as that. Hey. But ngatirege kwa ndo kune madzimai akawanda ari kuita zvikuitwa namaya. Okay. Mogana twadoma nemazita. No. Let me put it this way. They are living in sin. Naming themselves as Seventh-day Adventists. No, they are not. Hey, let me come there. Yeah. I'm not justifying sin. My job is to ask, because I would have spoken to these people. My husband, Tishingororana, has many girlfriends. Mukadzi ana kuchita. He would not even look at me. Kana akatorara anenge atori kuside uko. Pagore, anorara nenika 2. Agreed. 2025 akarara nenika 1. Right. But kana vanhu vachichata. Ndifuna kuti mina ngenze. Hold on. Kana vanhu vachichata vanoti mumatambudziko nekufamba kwazvo. Ndio mamwe matambudziko mutoro wainawo womurume wake. Ndio umwe mutoro wacho. Kana mapasta siyai nyaya iyo yekuti mumatambudziko.
kana makubatanidza because ndo rimwe dambudziko dambudziko racho iri. rasangana naro but wasangana nedambudziko it does not justify you now kuti uende outside watofanana nemurume wacho. Okay. Doko. And two, just to sum it up, Okay. haugoni kundo ko ngatimboti ndo zvari ko kungonyarara uchingozvi urambe uri munhu mutsvene pamberi paMwari zvakaipe chi? Ndiri kutsva humba. Itsva hako taurira Mwari dambudziko rako rekutsva, but don't go outside there. The simple as that. Ndoti murume wacho ari kubuda iwo wakubudawo so imba yacho yakamira sei? Ndimbobvunzawo. Doko. Bozi wese wakubuda wese uyu ari kubuda nekoko uyu ari kubudawo nekoko vakubuda usiku. aiwa masikati masikati. All right. Doko. I think it's a tough situation. We are not justifying murume, we are not justifying mukadzi. Vose vari kukanganisa. I may not be sure kuti is the husband still doing zvema girlfriends kana kuti zvazviri zvekare kana kuti it's still ongoing. But zvaaita kare ikako I think zvazvisina kunaka. Tikaverenga pavhesi yatamboverenga kuna Genesis 2:24 inoti therefore a man shall leave father and mother and cleave to his wife. Shoko rinoshandiswa rechiHebheru ipapo rinoti azab, rinoreva kuti they will be super glued together. Zvazvo kuti wanamira stamp pa envelope, they are going to be super glued. Kana kuti tingangoti nerimwe shoko ratinogona kushandiswa muchindevele vanoti uyavunuselwe, you have been welded to. That's my bundles. To the what? That's my bundles. To the wife. Yeah. Saka muchaona kuti marriage is supposed to bond two people so that they become then one. But apa ukaona uyu achibuda achinoita zvaanoita, uyu achinobuda achinoita zvaanoita, hapachisina that bonding, hapachisina ukunuselo, hapachisina kuti wadii madhodha nechishona nonzi chi Hamba phela CS. nechishona nonzi waweldirwa pane umwe wako. Saka so the more iwe paunoenda uko uyo achiinda uko, you are actually separate. You are tearing yourself apart. Tearing yourself apart. You are losing your ability to bond. So in other words, there is no more marriage. But don't you think that Mfundisi, the man is the first devil in this house? Yes, he is the first devil. He is the first devil. Definitely. Mukadzi ari kuita gore anditika ari kupinzwa mumazambara ka1. Hatigoni kudaro. Hatigoni kudaro. Hatigoni kuti murume ndiye Satan. Avari kuti first kureva kuti ndiye akatanga zvemagirlfriends, the wife was faithful. Ndo patiri kutouya. Patiri kuti zvoni, you know ti of course humba message yayo yange iri yaElisha, you know, yange ine holy anger yahumba, but vari kutaura chokwadi. Noti chatoda kutanga kuita kugadzira nheyo yenyaya yedu, kubatsira mudzimai uyu. Patiri kumubatsira pamanzwisisiro angu inini ndeyekuti zvoni union iyi yevanhu vaviri aiziva kuti munhu waari kupindana naye haazive Mwari. So you cannot hapana mbotaura maprogram yes vatsikada vataura issue yekuti advantage yekuchechi as a family ndiye kuti kune maprogram anogona kukubatsirai kukudzorai in the event yekuti murume nemudzimai mune kutenda kumwe chete, though hapasiripo patiri kuda kunyanya kubatirira paissue yedu, but zvinhu zvinokudzorai. You know kuti why tiri kudaro, tine masituation baba ekuti mukadzi anokudedza, we mutaure nemurume wangu tiri pamwe chete, ende ari kunzi titaure naye hatina kutenda
muchete kwakafanana nemurume. And then murume uyu nokuti anenge achiita zveun'anga zvei haana faith yatinayo. You know zvatakamboexperience ndezvekuti takasvika murume atoripo zvikanzi ndima yazotigadzirisa tikati akaenda kunotora chamboko baba, chamboko chekuda kuranga mufundisi. Noti kwavo havazive kuti mufundisi ndiani, wanzi kuda kunditorera tumwe tuvanhu twamatora chechi kwenyu kutuisa. Saka paakabuda achiti ndiri kudzoka pasi, mai vakabva vati tisai rovai pasi. Baba pakamhanyiwa muchinda akabata chamboko. Saka tiri kuti patiri kuti murume uyu ndisatani. Alright. Mangamautize. Mangamatadze. Wairoka. Saka patiri kuya nyaya dzawo. ya patiri kuya baba ndebe kuti Bible rine yambiro ya inopa mubhuku raFirst Peter kune vanhu vari muunion yakadaro. Inoti zvoni, inoti challenge inoitika pamwe mukoma vanogona kundibatsira vamudzengi. Inoti challenge inoitika mumasituation akadai ndeyekuti munhu akapinda muwanano iyi achitoziva kuti mumwe wangu haasi musabata. Ende munhu asiri musabata asina faith, maybe ndo word randingashandise, asina faith yakafanana newe. Anything can happen. Chaanoita muri murelationship anokuudza kuti kuchechi muchange muchienda aizva ndina dambudziko nazvo kana Mwari atondibatsirawo kana neniwo ndichabhabhatidzwawo nokuti ari kuda iwewe. Okay. Haasi kuda chechi. Saka pandinoda kuya vamudoni. Ndoda kuya pana nyata apa ya pandiri kuda kuya ndepekuti munhu anofanira kuplaya role yeumwari muwanano yakadai mukadzi. Correct. Nokuti Bible rinoti imimi vane varume vasingatendi vachaponeseka nekuda kwenyu. Hauvhure Bhaibheri baba kuvanhu vakadai. Vanovhurirwa character yako. Correct. Behavior yako mukati memba ndo inovatendeutsa. Saka iwe ukati ari kuita izvi iwe uda kuitawo izvi hamusisina chechi. Saka ndo pandanchida kuti titange tangogadzirisa ipapo. But are you saying she is the first devil? Ndo papa nemvunzo. Aiwaka gatibatsirane panapa. Tiri kumeka we devil wedere isiso. We don't make devils. No. What we are saying is Bumba. Ngati decide whether kuti devil chete. Alright. Yeah. She's the first evil. She's the first evil. Is she the first evil? Hazina basa kuti first or second. Evil is evil. Yes. Period. No. You know what I mean? But panenya yedu. Isusu tirutarisa pa-act yemurume ndizvo. Aiwa atikujustified. Tirutarisa pa-act yemurume. Honzeri. Teerera unzwe. I think wengowe zvakanaka. Patoda kuvagadzirisa varume ava. Yeah, correct. But pauya zvakanaka. Anybody kuna vamwe vakanaka varume asikaendi kuchechi anoti mudzimai wakuenda iye hachaita zvekunzoko. You know what I mean? That there. You can't just wese kungoti wese vanomudaro. No. But many of them, iwe uchienda kuchechi iye anenge achienda kugirlfriend yake. That's it. Because he doesn't believe. You know what I mean? But ndiri kuti nini now, even if zvakadaro, iwewe mudzimai you cannot go outside. You turn also to be a devil or evil. I agree with you there. And we so like tisatapa varume ava. Mumwe munyori anasi ndinemika. Ndo zvavanombonditawo ndichitaura inde ndakanyara nhasi tinemi. Toda kugadzirisa chechi. Mumwe munyori baba, mumwe munyori anoti matambudziko andinofesa mumarriage mangu andinoona. Ava vanoverenga vachatibatsirawo. Andinoona mumarriage mangu andimaoni mumarriage mangu. Matambudziko andakaratidzwa naMwari tiri murelationship. And then inini ndobva ndati zvichanaka patinopinda mumarriage. Vanhu vazhinji vanobvumirana nepfungwa iyoyo yekuti matambudziko atinofesa tinopofomadzwa but Mwari pachezvawo vanenge vakatoratidza kuti uyu ona avhura hombe obva ati sorry, ona akuvhurira iyi obva ati sorry, iwe obva wati mukufamba kwenguva kana taatese. Inini so I would like also to believe kuti matambudziko atiri kutaura nawo echiule chababa
hachina kutangira, chinogona chisina kutotangira mukati memba. Okay. Zvinhu zvavanogonawo vakatoona vakatofunga kuti munhu achaita sei, achashanduka. Thank you. Saka Nyati. chechi hakuna mauri. Ariko Saka muruti. tiri kugadzirisa kadari, tiri kugadzirisa ishu Because yamaya. your deposition says kuti murume ari kuhura because haasi kuya kuchechi. No, Aiwa. no, kana manyatsokubatisa pandatanga napo, ndati zvoni matambudziko avari kufesa even mukati mechechi arimo. Apa hwaro hwatiri kuisa ndewekuti mai vari kuadmita kuti inini maybe ndiri kurohwa naMwari nokuti ndakaroorana nemunhu asina faith yakafanana neyangu. Ndo ishu yatiri kugadzirisa, kwete kuti muchechi hamuna chiuri chirimo. Ona asina kupinduka ka. Okay, Warimo. thank you. Alright, ndanoda kuti nditi maybe pamwe ndambotaura slightly earlier ndichiti vakuru vedu kudhara they would use bedroom say barometer of the quality of the relationship. All right. Maybe put differently, you could argue how do I put it across? Do we have sex because we are married, or we are married because we have sex? Okay, saka you will find what the sex in marriage is I think with Pastor was Sanangura, the epitome, the zenith, ndokumsoro kwe union ye ukama we mumusha. Okay, saka in a way wakuru vaishandisa is an indicator of the quality ye mumba. Saka maya vari kunyatso clearly she lists this indicator is a clear demonstration that this home seems broken, because 2025 it was only once. The previous year it was once or twice. And it looks like Tango Rorana, the guy just seemed like he's turned off, and just whether he's not attracted to me, what is it? She doesn't know what the problem is. But clearly the husband is not sexually wired to madam. Saka mai vato zvicherechedza kuti ukama uyu hauchisipo. Saka ndiri kuti nini, kana chishandisa wisdom iyo yekare yaiti this the sexual activity in the home was an indicator ye ukama huri mukati member, and we have empirical evidence kuti that indicator is showing kuti there's a problem. Zvazviri kureva ndezvekuti the sex is not the problem. The sex is not the problem. Yeah. The sex is the indicator kuti there's a problem. There's a problem. Andika saka pavari kuti pazvinobuda pachena the quality of the conversation, the communication in the home, mundotariswa. This is how she approaches the problem. And I'm not tariswa because maybe pamwe muri kurwara imi nekuti nhengo yenyu haisi kushanda, saka muri kurwara imi. And the husband says no, there's nothing wrong with me, ndiri right. Saka already pari kuratidza kuti pane dambudziko, but the identification of what that problem is, the process of finding the problem, ndo iri kunetsa. Chekutanga. Chepiri, ini ndine zvandapikawo zvangu mukutaura. Mukutaura kwaita mama, mukunyora kwawaita. She says, my husband says unondidherera. Anditi, unondidherera. That's a very big statement. Unondidherera. And she says kuti anopopota, and sometimes ndotoshaya kuti anondipopotera kuti kudii. Nemhaka yakuti dzimwe nguva ndogona kumuti ichi chinofanira kunge chichiitwa so, ichi chinoreva zvakati. Ima musi kuona kuti pari kuita sekuti maybe pamwe she may be too high powered, and because she may be indicating high power, high handedness, the husband is turned off, and because he is turned off, the behavior yatakuona, the symptoms dzatakuona dzekuti akutsvaga mamadzimai maybe as a result of the quality of relations mukati memba. Saka ndikuona sekuti we may be pushed to understanding or to try to solve my symptoms, but the core issues dzemumba tichidzisiya. The issues dziri mumba umu ndedzekuti mumaview ukama hwekuti mai wazvise pasi pemurume unogona ngousimo,
kana kuti ivo vari kuzviona sekuti huri kukonzerwa kuti murume wangu haasi kundida, but reality ndeyekuti even pakutaura mumatoni mekutaura the narratives dzadzokutaura haisi communication inoitwa nemudzimai ari kuzwa kuti ari kutaura nemurume wake. So this husband is turned off, and because he's turned off, he's tended to then find affection in other places. Vai translate sekuti aita my girlfriend, but he is merely just moved away from emotionally from this woman, and that emotional distancing is translated to social distancing and even psychological distancing. Doko anzi mureza murume akatodhererwa mureza unogona kutadza kusimuka. Hausimuki, ndio chokwadi ichocho. Kuti wochisimukira pane munhu ari kukudherera. Ndekamwe kaengo kabva nanyati pavaverengatsamba kuti no panogona kupikwawo tumwe tunyaya tunenge turipo. Correct, yeah. Wazamati achingofokasa kungoti no shuwa wawani pagore chii chiri kuitika murume uyu magirlfriends, because ane nyaya dzake dzaanga achibatwa nemagirlfriends nechinyi to an extent yekuti tasvika patasvika apa. Imimi sa doctor of theology, of relationships, of marriage. Mudzimai uyu akutoti no chinhu ichi chiri kukonzeresa nekuti inini ndakaroora munhu asiri. If I got married to an Adventist, I would be having sex every day. Would she be talking like this to that Adventist? Would she be talking like this? No. Problem ya matsanangura mama haisi kuitika nemhaka yekuti makaroorwa. Thank you. Nemunani Adventist. No. Nemhaka yekuti titori nevanhu vakaroorana Adventist vane the same problem. Vane 2 years vasina bond. Saka you can't therefore say kuti zvandiri kusangana nazvo nemhaka yekuti ndiMwari ari kundirova. Mwari akatisika tose as free moral agents. Tine power yesarudzo. And Mwari respects your choice. Of course vanopa guidance mushoko ravo kuti you shall not be unequally yoked with unbelievers, but isu sevanhu tikasarudza kuti no, I will not follow this counsel, God will still respect your choice yaunenge waita, but choice yako yawaita inouya nemaconsequence, ma results. Saka you are now reaping maybe what you sowed, but it's not necessarily kuti uri kukohwa izvi nekuti wawanikwa nemunhu asingaindi kusame church newe. And pane possibility futi yekuti pamwe baba ava nemhaka yekuti maybe kuti kwavari kwavainda vakanogadzirwa nevamwe vakadzi avo zviriko kuti zvisashanda mumba menyu imi, zvinoshanda uko. We have met masituations akawanda eizvozvo ekutoti baba vanenge vachitoti vakabuda uko zvinoita, but even vachitoda ivo mumba mavo hapana chinoitika. It's also a possibility. Saka inyaya inenge ida kutoti igarirwe pasi pamwe ine counseling session poonekwa kuti chii chaizvo pamwe chiri kukonzeresa nyaya iyi. Nyaya yekungoti pamwe mukadzi uyu haasi kurespecta baba, saka nokuda kwaizvozvo the flag is not rising. I don't think it can come to this extent yekuti the flag only rises once in a year. Why would you be attracted to someone? How does it raise up that flag once? I'm asking you, Kuti, how do you become attracted to someone who doesn't regard you? But how are you attracted to that once? I think what my issues Mumba, they are deeper. They are very deep. The relationship between murume and mukadzi, look, if it's intimacy the way it's supposed to be, iri mukati merudo, yeah, mateno off saka aripo, mateno off anotoitika. We may deny it, but if a woman deliberately undermines you continuously, mateno sanotoitika. Not necessarily. You can unozati ukama unosakurirwa
ende ukausakurira futi hunogona kumera sora rinozotova sango. Saka munhu kubuda kuenda kunze haubudi kuenda kunze every time. Pamwe anogona kuenda kunze like she says kuti out of appetite nekuda bonde. Maybe she went once and she went again. Because panonetsa is the first time that you do it. Saka similarly the reverse also is true. If the husband is turned away, turned off by the woman, if that issue is not resolved, it doesn't resolve because there's been a passage of time. As nyaya dzipere ne passage of time. Dzinopera because we've decided to deal with issues. So in rukufungira kuti nyaya itogona kuti uibata at symptom level kumsoro kuma periphery. The deeper issues zemumba ndezekuti the relationship between the husband and the wife. Mataurano acho chacho the tone yataura. The exchange between just the owner. Murume wacho haatorina regard, mukadzi wacho atozviona kuti murume uyu haana regard neni, haana basa neni. Why is that? And the wife also asvikawo pekuti handawo basa newe futi chandikuda imari. Not marry. Ndoda kugara nevana. Nyeti. Haachina basa naye. Because now awana mumwe anomupa zvaari kushaya kumba. But mumba haadi kubuda hakeka because aiwa kumba haasuda kubuda nekuda kwewana. You get the point? No, inindiri kuti surely I don't know. Kana mchizviti muri musavada maiyo. Munoda Mwari wenyu. Matambudziko ariko. But kana maakubudawo kunze imimi. Uyo achibuda kunze uko. Chimbogarai pasi mumbofunga kuti both of you, what are you doing? Ndiri kutsva. Kutsva. Moda kuti ndiite sei? Ndo mubvunzo. Look, unoziva Mudoni. It's just tiri right panapa. Kune vanhu vari kurwara mumba wakaroorana. Bonde hapasina. Munzo vanaka. Bonde hapai? Hapachisina. Saka uchibuda nekuti uya arwara. Ndoti kuno ari kubuda kana nekuti uya arwara. So which means pfungwa yako yese yapa bonde. That's what it means. You can destroy that home because kutsvaka bonde. Ukandoriona ikoko, is that everything? Eish. Ndikubvunza wangu. Okay. Is that everything? Ukandoriona kunze ikoko, is that everything? Anzi, because when I'm feeling lonely, when I'm down. No, nyati wataura zvakanaka ikanditsinhire baba. Mumba umu hamuna communication between the two. But amuonere humba kuti varume vakaita basa ravo zvinoredusa izvi. Aiwa, hamuna communication mumba umu. Ndochekuti dai uyu ukubhikita ari panapa aitaura nyaya yecommunication. Okay. Kuti communication ndio isipo. Chawangagone kuita wane hama dziripo. Ngavatore hama dzavo wogadzirisana. All right. Thank you. Pari kuda hama here apa regeti zonzwa. So murukuti solution yenyu murukuti murume ngaatore mudzimai arare naye kuti communication ite. No. Apa ndinongotaura kuti chiri kuchemwa nemukadzi pazvese ibonde. Yeah. Saka kana apiwa bonde. Saka ndikaripiwa bonde iroro. And I don't feel I feel safe. I'm 44 years. But can I tell you one thing? Thank you. Saka but chii chiri kuita kuti asade kurara neni. Aiwa Mudoni. Maya ndichisiya here marriage. Mudoni chitera. Okay, Mudoni. Maya wakuriwana kunzoko. That's why she's at peace. Wataura ega apa. Kuti ndaakuriwana kunze, henzi zvendaitambudzikira zviya zvapera. Boza akuriwana. All right. But who made me do it? Yes. Mubvunzo wamauisa wokupedzisira ari kundituma ndiani wakatikoshera mundibatsiro ndizouyawo nepo. Okay. So like pari kuda self introspection kubva kune munyori yekugara pasi, because by nature masikiro akaitwa murume baba. Murume ukamudoda padraft uchimudoda mumba uchimudoda murume baba murume umpinza deya unonyepewe unoziva simbe pachibhorani ye mutemo wayo ndeyekuti inofanira kugara yakamira simbe pachibhorani
ukaona simbi yadona hapana mvura hapasina mvura simbi yepachimvura iyi unyatsonzisa mudoni murume ukamudoda murume ukava rude mumba zvezvinotaurwa nebhaibheri zviri nani kugara pakona yemba pakugara nemukadzi anokakavara handidi kumbokunyepera zvinhu zvakadyarwa naMwari matiri nokuti I like the way nyati yava analyze nayo ndandisina kuiona kubva kuengo yavauya nayo yekuti vanga vachitaura nyaya dzekupopotedzana nyaya dzekuchinjana mashoko dzirimo mutsamba umu saka ndo maissues anoitika zvinodonedza mureza izvo aiwa baba madzimai anofanira kuzvisiva unofunga kuti murume wako akagadzirwa nyamba chero ndiwo unenge watomugadzira saka of course maissues ekuti kune vakadzi vanogadzira varume shumba vataura nezvayo zviriko hatingazvira varume vakaita musikanzo vachingoti apa vadya kune vakadzi vanotaura kuti mureza unofanira kungosimukira pandiri chete ende vanokuloka zvekuti kumba uko hapana anything chinoitika ndo chokwadi ichocho bozi ndo bozi ada kuchengetwa ka saka izvo zvinoitika and then number 2 yamapedzisira kubvunza I think ndo yandingapoiwe kupedzisira kune munyori anonyora bhuku rinonzi The Bible on Marriage, Divorce and Remarriage. Anonyora chapter 17 ya anobata musoro wenyaya unonzi blame game. Blame game ndeyekuti zvoni vamudoni. In the event yekuti murume achada mukadzi ino apply kuvanhu vese vanoenda kuchechi nevasingaende kuchechi. Blame game ndeyekuti inini ndinogona kutuma mukadzi wangu kunoita chipfambi pakumusafisa paissue yekumunyima munomati mai maconjugal rights maconjugal rights akashayikwa mumba nokuti nyati pavataura vati patinoenda kunoroora tinoti tauya kuzotsvaga sadza ende sadza ratiri kutsvaka munhu ndiye anofanira unobikwa but sadza iroro rikashayikwa mukati memba baba zvekuti zvoni idzi nyaya dzinoda munamato 2 years muna chinamatira nyaya idzi saka tiri kuti vanhu vasatumane saka blame game ndeyekuti ina handichada mukadzi wangu saka zvii zvandinoita ndinenge ndichiwana chikafu somewhere ndichisafisa uyu ende maona chimwe chinhu chiri munyaya yemu ndechekuti by nature vanhu bhaibheri rinoti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga anoda someone saka someone akashayikwa unotuma umwe kutsvaka mumwe so ngatibatsiranei pachikristu chedu. Thank you so much Doc. I know kuti imimi ndatoona kuti zvoni pfungwa dzenyu dzakatisiyana nevarume vari uko takapfeka mauniform pamusoro pekuti dambudziko zviwira vanhu panyaya iyi ndandichifunga kuti nyaya iyi dai zvava zvichinzi murume ari kunyimwa bonde ari kupiwa ka1 tichiitaura panapa handitika yaigona kutoti siyanei futi achipangura zvisiri fair kuti mai hamusi kupakura zviri fair murume muda kuti aite sei zvozofamba sei nekuti munhu wechirume varume vari kupapauma muno mufuru kubuda kudai nekuti zviri kuitika manje apa mudzimai ende mudzimai wemanje ndiye azoita boyfriend ende pane pamwe patakazodiscussa ndandichiona paWhatsApp yataitaurai boyfriend vakaita vari kunoko because vanhu havari kunze havo kwenyika zvakatoitika vari kunoko ndokubva vazoenda kunze kwenyika wese nemurume wavo but zviri zvaakuitika ndezvekuti whenever she is feeling low because of nenyaya marriage yavo zvairi handitika vanombolinka manje hanzi yes and I have tried not to communicate with him but sometimes when I feel so alone I find myself talking to him apa izvinozva hapasina bonde but zviya zvakungonzwa munhu anongotora kuti uri sei kuri sei ikoko kuZimbabwe kuno mvura iri kunaya no zviri kufaya here just to feel that you know because mudzimai ndo zvaari kushaya emotional connection. Thank you. The last part ndo chazorati mwazopindura zvikanzi I find myself talking to him every time. I believe I am not a prostitute.
I believe. I am not a prostitute. She believes. I am just caught in a bad situation. I'm not a prostitute. I'm just in a bad situation. Can we not understand, Fundis, Situation yakhe. the bad situation? This is not prostitution from what she's saying. Oh, thank you. Or is it? We Bible not we know them by their fruits, Correct. but we understand them By their- by their roots. Yeah. Saka tamboona mafruits ekuti panapa ava ne boyfriend. Right. Ndobva zvapera. Mafruits. Tikanzwisisa kuti zvabva kupi Mafruits. Yeah. mafruits asina kunaka. Handizvanzi muti unoonekwa unozikanwa nemafurutsa zvawadzvara ndo zvaunodii zvaunokohwa zvaunokohwa. Muchero wemuti Saka upi. tiri kuona maresults Yeah. ekuti uyo ari kuti zviri kubva pakuti murume wangu angofanana nabhudhi vangu mubedroom, hapana chichiri kudii, Chiri kufa. ndo zvazoita kuti ndizodini, Ndizoenda. ndizodai, which is a problem. But she can't say kuti she is not into adultery. No, she can't. She is in adultery. She's in a bad situation. Yes, Ah, you can't justify sin. Hey, You can't justify it. Yeah. Yes, Yeah. sin is sin. Yeah. And you can't say kuti nekuda kwekuti murume wangu haasi kugona izvi, saka ndakudai. saka nekuda kwekuti zvaasiri kugona zvava kugonekwa nemumwe ari kunze, saka zvandiri kuita hazvina kuipa. It's justified kuti You justify. can't say that. No, you can't. It's still prostitution. Chihure waita break the what, the marriage vow. Hey. Yes, in spite of yekuti murume wakanganisa, newewo uri kukanganisa, saka unofanira kugadzirisa. Now, Wamdoni, Chihure kuita sei? I'm not what the Dogera statement here. Chihure kudi. Mira. Dogera statement wataura ati kudi. Atichi. I'm I am not not what- a prostitute. I am in a bad situation. Dai ndiri ndomubvunza kuti prostitute ndianetei. Ndo mubvunzo uri kubvunzwa naNyatika. Saka Prostitute, hold on. Prostitute yaari kutaura iye. Muda kudefine na prostitute. Yeah, ndakudivhaina. Prostitute yaanoziva iye neari kuita hazvina kusiyana. Maya. She is a prostitute. Period. Uyu. She is not caught up in a bad situation. No, hazvinei nebad situation. Muchato uno kana uchichatiswa zvinonzi in good, in health, in sickness, in whatever. You must soldier on kuna Kristu. Ndo zvatadza. Yeah. Aiwa, because kune madzimai ari kudaroka. Do you know that? Madzimai vari kuita samai avo. Ndo pane hasha dzenyu Now, ipapo. no. Kuti madzimai Neotaura anyanye. kuti now ari kutotaura kuti ndiri musavadha. Chimbomirai kuenda kuchechi mai. No, seriously. Imbomirai kuzvidaidza kuti muri musavadha. Okay. But why are we not hammering this man, Umba? No. Why are we not? Pamusoro- Why are we not? And Wait. no, no, no. No, Ndikuya pamuri. the I'm man asking is you. wrong. I'm man- asking you. But we are talking less of The him. two wrongs cannot make it right. Yeah, or wrong. but we should address No. this Padare. Yeah, ndiyo Maybe the yakatonaka man mai. is listening right Chimbo- now. I don't Maybe think the so. man- I don't know. No, if he's going to listen. Kana ari kuita murume iyeyo. Ayo, ari kutoita. Iwo- How can you justify 2 Pamusoro- years and you sleep with your wife once? Pamusoro. Kana aita ari muno muZimbabwe ndo zvinoitika, but kunzoko is very rare. Vari kunzoko. Kune varungu, kune machaina, I don't know. Yachiita izvozvo. I don't know. Iwo mai wakaita vari kunoko. Maybe murume uyu akaita ari kunoko. Okay. Handiti kuti achiri Uko kuita ari hakusina. ikoko. Ukoko hakuna time yacho kuzviita izvozvo. Let's be honest. Saka mira ndiri kuti mai awa. Kana muchida kudefine inonzi prostitute ndiyo yamuri kuita iyoyo. and this Rega tichienda pane mapo your comments. Yeah, Ndoda kuti yeah. muzoaddressa Yeah. the wife oh and address the men. And some men who are listening, some women who are listening to this program, we have a lot of women vanotera chirongwa ichi. Vatovawo nema 1 year, 2 years. Murume vatori vari kutorara murume haasi kuperforma. Usati And wapindura. all there we are getting is I totally agree with you.
Now, are you saying 1 year, 2 years? Ochibuda ere mumba. No. Ondoita izvozvo. No, that is not what I'm saying. What I'm saying is... That izvozvo zviri kuitika. Yes. Ochibuda ere kundoita kunze. No. Oh, good. Tiendako. No, that is wrong. Saka Pamuri papa. Mochi address varume vari kudaro because they are sleeping outside. And they are causing women kutoshaya bonde. Ivo vachiri wana kunze. Okay. We should address those men. Okay. Saka patiri kuya vamudoni varume ava vatatu vese ava vataura kuti hatigoni kujustify chinhu chinonzi chitema. True. Munamato wangu ndewekuti dambudziko riri kufesa mukadzi uyu sekutanga kwataita handiye ega, shumba vazvipamhidzira vatsimbidzira pfungwa iyoyo kuti even mukati mechechi yedu mumachurches Vari kuita izvozvo. zvirimo kune vanhu vanotenda vari kusafisa madzimai avo. Right. In a way yekuvatuma kuita zvakaipa. Thank you. And then wozoda kuvabata vachiti mukadzi wangu anditadzira. Ehe. But while least ariye akonzeresa ihonzeri. Saka number 1 point yatiri kuisa ndeyekuti chitema hachigononzi ini ndadai because ndingadai. Chitema. Number 2, basa redu sana na baba kumira panzvimbo yaMwari. Kutya Mwari ari kudenga nekulidha mafamilies edu munzira inoita kuti mumba muve nerunyararo. Ndo dambudziko redu ratinaro ndo rinotaurwa naPaul rekuti chasara mifananidzo bedzi yekunamata Mwari asi simba reumwari rakatama kare. Thank you. Saka tiri kubatsira number 1 vanoenda kuchechi vari kuzviita because haugoni kutora mwana wevaridzi kuti abhege for sex. Thank you. Ndokumbirawo murare makatesa kunuko ndokumbirawo ndatadzei pamba panapa. You understand? Chii chandatadza pamba panapa. That's my point. You know, chii chandatadza murume anotya Mwari ngazi kuti pandakatora mukadzi elder Nyati vamboitsikidzira mubhedha ukasasheka baba mubhedha ukasasheka musha unoparara. Thank you so much. Thank you for that contribution. That was your last one, Umba. Your last words. Kuna mai nekuvarume. Yeah, warume look. Inamu turning 85. Ndakura. You know what I mean? I've been doing these things for many years. So ndirikuti kana uchiri kuzvinzwa hama yangu. Ziva zvawakatorera mwana wemunhu mumba mako. Ndo chekutanga. Chechipiri warume inwa patsime rako ugute chairo. Ndikantaure maya chimbomirai kuzidaidza kuti musavada until magadzirisa pfungwa yeupombwe kuti yabva mupfungwa menyu. Hamugoni kujustify ndekuti murume ari kubuda kunze iwe kuti ndakubudawo kunze matofanana nemurume iyoyo munogadzirikana sei? Iye zvino pamberi paMwari uri pfambi, murume wako ipfambi, but murume uyu wakamutora asiri wechechi, he does not believe in the church. Ha believe muna Mwari. That's what it is. But when you believe in God, that's where the difference is. Uyataura zvakanaka akati murume kuti akude anoona zviito zvako iwe. Handizvo zvawataura? All of us, mira, all of us takagara panapa. Handizvo here? We show love to our wives, isn't it? Wherever it's possible. You know what I mean? Yeah. Yeah. Iwe mukadzi manje taridza murume wako handiti even if ari kuita izvozvo unomudzora neunhu hwako. Zvino unhu hwako hwatorasika futi. Unomudzora sei? Thank you. Akazozvibata achazvibata by the way. Ndekuti hakuna chinorarama nekusingaperi by the way. Rine manyanga achakubata chete. All right. Musi waanokubata zvauri kutaura zvese izvi ite inge yanhando. All right. Saka ogara here, that was the last muvunzo wavunzwa paverenga Nyati. Kugara chi? Ogarira vana here kana kuti obuda marriage. Kundotsvaga kubuda kwake mumarriage. Ari kundotsvaga sex, not anything else. Vari kuti divorce. Kuti ndo divorce here nemurume uyu. Inga shumbo wati iwe une choice. Handizvo zvamataura.
wakapuwa choice yekumuda murume iyo, wakapuwa choice yekumuramba. The decision is yours. She's 44. Yeah. All right, thank you. Sorry, ndozopesera na nyati mozo close. Yes. Okay, I just wanted to clarify kuti panonzi adultery kana kuti fornication nevhesi yataverenga kuna vaHebrew 13 ya chiri kurehwa ipapo. Bonde mumaziso aMwari Remurume nemukadzi rinotenderwa mucontext yemarriage. Come on. Kana pasina marriage, it becomes adultery. Okay. Kana ichinzonzi fornication, inenge ichiitika prior to marriage. Vanhu vaya vasati vapinda musvitsa kana kuti mumarriage, pavanoita bonde, that is viewed as fornication, but it's another form of adultery. Okay. Saka, you can't say as the woman, kuti inini I am not in adultery, I am just in a bad space. You are in a bad space, I understand, but that bad space is called by the Bible adultery. Hey. So you actually need to repent. I feel for you for what you are going through. It's bad. Azvina kunaka. Zvakaoma. Ndo mamwe matuso echitema. But the bigger blame goes to the men. That same question yakavunzwa na Mwari mu Garden of Eden kuna Genesis 3. Pakanzi Adam uripi? Uripi? Ma problems are in society nhasi. They can all be pointed back to the absence of the men. Kana foundation yava weak, yava kusheka, it affects the whole building. Because this man who is supposed to be the foundation of this home, since he are weak, it has weakened everything. That's why this woman is also now going out. So the biggest blame comes to the man. He is actually not a man. He is just a male. He must become a man, which he is not. And now because abuda mugwara, nemukadzi watobuda mugwara. wese wabuda. Vese havachasi mugwara. But zvatangira pavarume. Thank you. Tisu honzeri. Thank you. Sorry, mukoma. Indiregerereyo. Uyu mukoma wangu shoma. Varume tingavapondi. I would like to believe kuti zoni ichokwadi kuti Mwari pavari kuuya vachitsvaka vari kutsvaka isu varume kuti baba uripi ende pari kudonha mudzimai mubindu reEden nemurume paari kudya. Murume ari kudya muchero uyu kwete kuti haasi kuzviziva kuti ari kutadzira Mwari. Ari kudya muchero for the sake yesongwe iye inonzi ifadzai madzimai. Aini masongs. So you know what? Kutadza kwevarume kumwe kwacho kuripo for the sake yekuda kufadza madzimai. Saka I understand. Are you saying kuti murume vari kuda kufadza mudzimai nezvaari kuita? Aiwa, handisi kutaura hangu pa issue yoyo Autaura in general. anofadza madzimai. Alright, tunozoitaura rimwe zuva time yedu yapi ipedzisai alright, thank you so much. Vatsikada, muda kuti titivharire, toda kunzwa mapoints ekuti ndogarira vana here kwekupesira iko pamuchataura kana kuti ndobuda, because this is too much. Pane mwe point yandasiya, maybe munogona mameno muchaita se yekungoti saka kana zvino mandirambidza kuita izvi ko ndikashandisa hangu matoy pandinotsva, I use toys. Akanyora udaro. No, ndiri kutongo Maybe we can do another one. Yeah, we can do that. Toys. All right. Yeah. But I suppose the Wamzengi would give a quick response around that one. But I think for today, I had a lot of questions in my mind. And Ruramba Ndingori Papfungwa and Nambotaura my indicators.
pazviri kubuda clearly, she says that I'm far from my boyfriend, in quotation marks, Right. but I relate with him on the phone. And I find myself wanting to create a conversation. Communication. What that statement means is what beyond sex, people can relate, and people can create Emotional bonds. bond. They can actually create bonds. Votogona kutowirirana. Mubvunzo wandai ndiri kuita ndewekuti mama vaona rwendo rwavo rwavafamba rwatinyorera ibonde kubva patanga tsamba Correct. kusvika papera tsamba Correct. inyaya yebonde. But hatiri kuda kuedza kubuditsawo pfungwa yekuti tosonzwa vanamai vachitsanangurwa kuti kana vachida kuti vaite bonde rakanaka unobvira kure uchiita icho uchiratidza meseji iyo. There is that communication that then culminates in that union. Kuti tizosvika pamileage yekuita 2 years 3 years pasina kuita nengekiri ukama hwababa namai, hatina here kurera nyaya dzanga dziripo dzinogona kunze dziri diki dzatafunga kuti hadzina basa dzazoita kuti titadze kuregererana. Ende kuregererana kwacho kwazogona kukonzera kuti distancing yacho irambe ichikura. One. Number 2, hatina kugona kutaura netukawa tudiki tunyaya tudiki diki kuti tipedze itwoto. Taenda kundotsvaka masolutions kunze. Yes, tanyora hedu kuti baba havapindi chechi, but wedhi rekuti chihure harisi rekuchechi ba. Okay. Wedhi kuti mahure kana kuti chihure rakaitwa neshona isina nedenomination. Kureva kuti vanhu vari kunze uko kana munhu akabuda mumba akaenda mune mumwe mubhedha iko kunonzi kuhura ikoko. Ndochishona chacho. Kunonzi kuhura kubva pambhedha wako uchienda mune mumwe mubhedha ikoko kunonzi kuhura. Correct. Hakuna basa kuti kwaitwa nababa kana kuti kwaitwa namai kana kuti kwaitwa nababa nani iko kunonzi kuhura. Nekuti bhedhi imwe chete akuti kuerenga kwataita. Saka if that holds true, imi michionayo kuti mafambiro amakaita makafambawo sei. Zvamakafamba muchiita Nezvauri kuita izvozvi futi. nezvamuri kuita zvakupai rugare here kana kuti zvakupai mibvunzo yakawanda. The insecurities yekuti ndibatsire kupindura kuti ndoregera here musha uyu kana kuti ndoramba ndirimo here. Mubvunzo iwowo ndofunga answer ingori clear. Mubhedha mumwe chete wawakapiwa naMwari nevabereki wavo mumwe chete nemurume wavo. Zvikuita murume wavo zvinogona kugadzirika nenzira yavanga amboedza kutaura kuti taidedza hama tichidididi. Vaifana kushingirira nenzira iyoyo kusvika zvagadzirika. Zvinotogadzirika. But kana murume akazoziva kuti naivo vane gumbo mumba gumbo panze, kugadzira kwacho kunogona kuzova very complicated. Vashona vanowanzotaura kuti zviri nyore kugadzisa baba vanobuda mumba pane kugadzisa mai vanobuda mumba. I would suggest and say, right now, I thought to umba wapfura nepo. I would say to her to stop it right away. Zvikuitika pavari, stop it and don't go there again. Delete that contact and find help quickly. The issue is not the bed. The issue is the quality of the relationship that they need to fix. The bed comes naturally. I think my case rests. Thank you. Ndaona shumba yange yakatarisa inyaya. Shumba ziso chaimo. Omba Shumba yakutenda tinotenda. Yatinotyisa kubata. Yes. Toda kutendai wanga wachiona chirongwa tigotenda namama wakanyora your letter to us kuti titaure Mwari vakubetserei. Ndofunga nyaya dzimatauro adzaitwa nezvazotaurwa naNyati. I thought that it was powerful. Tinoimba kuti Mwari achakuitirai zvakanaka, vakuchengetei nemhuri yenyu. Mwari vakuitirai zvakanaka. Yatikumbire Dr. Mzengi tinamatire. Baba vari kumusha kumusoro kudenga todzoka zvakare kwamuri. Tichiisa nyaya iyi mumaoko enyu. Makasika baba avo. Mukasika namai avo. Munotoziva chikonzero chedambudziko riri mumba mavo. Nekushanda kwenyu
kumwe kwatisinganzwisisi Mwari tachikumbira kuti mupindire. Ingawani imi ndi munoti munovenga kurambana. In your way, Lord, I don't know what means you are going to use, but I know you can do something. Intervene in this case, turn it around. Toda kuzodzoka pano padare with a testimony that comes from this test. Dokukumbira kwedu tichipota nesara Jesu. Amen. Amen. Thank you. Samaita. Siyabonga.